Chauya chirongwa chamanga makamirira Sunday Church Service chamunopiwa neRadio Zimbabwe yakabatana neByword Motors. Byword Motors nyanzvi pakuserviswa kwemotikari dzerudzi rweToyota, Mazda neIsuzu, vachiita zvekare maengine, gearbox overhaul, minor nemajor services. Mafunga zvewheel alignment, munoenda kumasvingo ndiko kwazvinoitwa. Endai panumber 694 Industrial Road, muno muguta reHarare. Tiri panumber 29 Enterprise Road, paZuva Save Station, pakati peCapital neStandard Bank. Kuti munzwe zvizere, tibatei pa0772 390 156, 0772 390 156, kana pa0772 667 360, 0772 667 360, kana pa0778 826 340, 0778 826 340. Byword Motors, passion for perfection. Mangwanani akanaka Zimbabwe, ndini wenyu Pastor Aaron Rusukira. Tinokuchingamidzai paRadio Zimbabwe, pachirongwa chedu The Radio Church Service. Pamangwanani anhasi tichatarisa nyaya yakajairika zvikuru inowanikwa mutsamba yaRuka, mufananidzo womuSamaria wakanaka. Chaverenga kubva pana Ruka chapter 10 verse 30 zvichienda mberi. Jesu akapindura akati, mumwe munhu wakabva Jerusarema akaburukira Jeriko, akawirwa namakororo, akamupamba nguvo, akamurova, akaenda ndokumusiya oda kufa. Verse 31, zvino mumwe muprista wakanga achingoburuka hake nenzira iyo akati achimuona akanyenyeredza. 32, nokudaro muRevhiwo wakasvikapo akamuona akanyenyeredza. 33, zvino mumwe muSamaria wakanga ari parwendo wakasvika kwaari akati achimuona akamunzwira tsitsi. 34, akaenda kwaari ndokumupombera mavanga ake, akaadira mafuta newaini, akamukwidza pachipfuwo chake ndokumuisa kuimba yavaeni ndokumuchengeta. Verse 35, zvino ava mangwana oenda akabudisa madhinari 2 akaapa mwene weimba akati, muchengete, uye zvose zvaunomuripira kupfuura izvi ndichakupazve kana ndichidzoka. Mwari ngaakomborere kuverengwa kwesoko rake. Nyaya inotanga nomurume wakaburukira Jeriko achibva kuJerusarema. Hatipiwi chikonzero chokuti waibvirei Jerusarema achienda kuJeriko. Jerusarema iguta guru, capital city. Jeriko iguta doko. Vazhinji vanogona kutomuwanira mhosva ipapa kuti iye waindepi, waibvirei Jerusarema achienda Jeriko. Vototi ndo zvakatomurovesa izvezvi. Itsika yavanhu kupa mhosva umwe noumwe awirwa nedambudziko. Kana munhu akabirwa, nonzwa zvonzi aitadza kubirwa nokuonererwa kwaita kuya. Vangani vanovonererwa vasina kubirwa? Munhu akamitiswa, zvonzi haingakona kumitiswa. Nemadiro aita mari uya. Vangani vanoda mari vasina kumitiswa? Ndo zviri vanhu. Kana munhu akaita accident nemota usiku, unonzwa zvonzi waifambirei usiku, dai akafamba masikati. Akaita accident nemota zvekare masikati, zvonzi masikati akaipa nemota dzakawanda, dai akafamba usiku. Akaita accident achimhanya, zvinonzi speed yamuurayisa. Achifamba zvishoma, zvinonzi imwewo speed haiiti.
Munhu ngaakurumidze kumanya, akurumidze kusvika. Pane kukwera ari murodhi unosangana nezvakawanda. Ndo zviri vanhu. Ukaverenga John chapter 9 verse 1 to 3 inoti, Jesu akati achipfuura, akaona munhu wakanga ari bofu kubva pakuberekwa kwake. Vadzidzi vake vakamubvunza vachiti, Rabhi, ndianiko wakatadza, uyu kana vabereki vake, zvaakaberekwa riri bofu? Jesu akapindura akati, uyo haana kutadza, kunyange navabereki vake, asi izvi zvakaitwa kuti mabasa aMwari aoneswe maari. Navadzidzi vanga vane dambudziko ireri. Jesu paanosangana nebofu, havasi kuona urema hwebofu nokuronga kuti ringabatsirwa nei. Vaakutotsvaga mhosva muurema hwebofu. Votobvunza Jesu, kwete kuti toitira chii bofu iri, ringaporeswa sei? Asi vakabvunza Jesu kuti ndiani wakatadza, ndiani une mhosva pamusoro poupofu hwebofu iri. Ndo zviri vanhu. Dzimwe nguva mukungorarama upenyu, soupenyu tinosangana namatambudziko akawanda. Mwari dai atibatsira, tabviswa mweya wokutonga, mweya wokupomera, mweya wokupa mhosva. Bhaibheri rinoti munhu akazvarwa nomukadzi ane mazuva mashoma azere nokutambudzika. Usandiwanira mhosva mumatambudziko angu, ndisakuwanira mhosva matambudziko ako aunosangana nawo mukati moupenyu. Ndo zviri upenyu. Pana Ruka chapter 10 verse 30, makororo akawira murume uyu, Bhaibheri rinoti akamupamba nguvo, akamurova, akaenda, ndokumusiya oda kufa. Makororo akatora nguvo. Chaaida inguvo. Hapana munhu anofamba asina nguvo. Muprista asina kurobwa wanga ane nguvo. MuRevhi wanga ane nguvo. Wakarobwa wanga ane nguvo. Zvinoreva kuti vose vari vatatu vairoveka. Dai muRevhi kana muprista vakatanga kusvika panga pane matsotsi, wakarobwa waitopfuuravo akawana vatorobwa. Zvakawira umwe zvaigonavo kukuwira. Tisatonga. Pakazopfuura muprista nomuRevhi, vakazopfuura zvakanaka panzira, nokuti matsotsi anga atorova kare. Vaifanira kutotenda wakarohwa kuti wakarohwa panzvimbo yedu. Mutereri, unoroveka, ndinoroveka. Nyasha dzaMwari dzisina kukupinza pakapinda uyo. Unodzingika basa iwe. Unogona kungorwara sokurwara kwaanoita uyo. Unomitisika iwe. Unongofa sokufa kwakaita uyo. Unogona kushayiwa sokushayiwa kwaanoita. Unoremadzika iwe. Inyasha dzaMwari kuti uve zvauri izvozvo. Wawirwa nezvamuwira, tisatonga. Unoroveka, ndinoroveka. Ndosaka Bhaibheri richiti kuna mariro aJeremia chapter 3 verse 22, nokuda kwounyoro hwaJehovha tigere kupedzwa, nokuti tsitsi dzake hadziperi. Tinofanira kuramba tichirumbidza Jehovha pamusoro pounyoro hwake. Zvawira uyo zvinogona kukuwira. Mwari atibatsire, tisatonga. Upenyu inzira yekubva Jerusarema kuenda Jeriko. Upenyu rwendo una makata namatero. Unomhanya arege kuti azokamini. Wakaguta arege kuti nzara chii. Anoseka ngaarege kuti dama rangu harizomhanyi misodzi. Ane utano arege kuti ndakaita sungano norufu.
chero Razaro wakamutswa naJesu rwakamupama. Ari panyanga asaseka vari kumwise. Upenyu inzira yekubva kuJerusarema kuenda kuJeriko. Tinoroveka. Verse 31 na 32 yaRuka chapter 10 inoti muprista wakanga achingoburuka hake nenzira iyo wakati achimuona akanyenyeredza. Verse 32 nokudaro muRevhi wakasvikapo akamuona akanyenyeredza. Verse 33 zvino mumwe muSamaria wakanga ari parwendo wakasvika kwaari akati achimuona akamunzwira tsitsi. Teerera muteereri, pavhesi ya31 navhesi ya32 navhesi ya33 pane zvinhu zvakafanana ipapo. Vese vakaona wakarohwa. Muprista wakamuona, muRevhi wakamuona, muSamaria wakanaka wakamuona. Asi kuona kwomuSamaria wakanaka ndiko kwakabetsera wakarohwa. Kuona kwomuprista nokuona kwomuRevhi kwakabetsera ivo. Bhaibheri rinoti vakanyenyeredza, zvinoreva kuti wakarohwa akaiswa munzira. Dai vasina kumuona vaigona kugumburwa, ivo nomurume warohwa akaiswa panzira, vakawavo vakabva meno. Saka kuona kwavarume vaviri ava, muRevhi nomuprista, kwakabatsira ivo. Uyo wakanga arohwa paakaona vachivuya achifemera kure kure somunhu woda kufa, akafunga kuti ndavonekwa ndararama, asingazivi kuti kuona kwavarume ava hakubetseri iye, kunobetsera ivo. Teerera muteereri, usafarira kungovonekwa mudambudziko. Usafarira kungoudza vanhu nyaya yako mudambudziko. Kuona kwavazhinji hakubetseri iwe. Kunzwikwa kwenyaya yako navazhinji hakubetseri iwe, kunobetsera ivo. Pakasvika muRevhi kuchechi, ndiri kuona akaunganirwa ane latest, achitsanangura chimiro chowakanga arohwa, kubvanganyuka kwomusoro wake, kufema kwaanga achiita. Akatondowana testimony pamusoro pokunaka kwaMwari, asi asiya unorwara achirwara. Ndiri kumunzwa achitoti, Mwari wakanaka, wandibatsira ndikavona munhu wanga ari pamberi pangu apa. Dai ndisina kumuona ndagumburwa naye ndikawa. Dai ndabva mazino kana kukuvara vokumeso. Mwari wandiitira zvakanaka nemhaka yamakerotsi andinodya, andakarima mugadheni andakasiyirwa nababa vangu. Tinokurudzira kuti vabereki siyirai vana nhaka. Mwari ngaavongwe. Stori youpenyu hwako ukaisaziva vanhu vokusheya navo, unogona kuwanisa vanhu nyaya dzavanomwisa nadzo tii. Unogona kuwanisa nyaya vanhu dzavanoita mpiri pakutsanangura dambudziko rako. Vakaropafadzwa vanovonekwa naKristu, muSamaria wakanaka, vane nyaya inoonekwa naJesu, nokuti paanovona pane zvaanoita. Ndinofunga kuti dai murume wakarohwa uyu aigona kutaura, vaide vakamira muRevhi nomuprista vachibvunza madhiteos okurohwa kwaaitwa, chibhakira chasvika nokupi, danda ratanga kurova papi, wapingwa here kana wawaoga. Voinda vakaguta information vachimusiya iye achitandadza. Mudikani, ngwarira vaunopa information youpenyu hwako. Variko vasingagoni kukubatsira, asi Jesu anokubatsira. Haadi zvakawanda pamusoro pezvakaitika. Ndosaka mukadzi uya wakawanikwa achifeva, Jesu haana kumubvunza madhiteos ezvakaitika. Haana kuti zvaitikira papi, zvaitikira nani, makaonana kupi, zvakatanga sei. Asi anoti, I don't condemn you, handikupi mhosva. Enda usatadzazve. Enda nenyaya yako kuna Jesu.
Ndiye anoti kana akakunzwa, ndiye anoti kana akakuona, anokunzwira tsitsi. Pane zvinoitwa nomuSamaria wakanaka wakaverenga kubva pavhesi ya33 na34. Zvisina contribution yowakarovwa. Bhaibheri rinoti muSamaria wakati achimuona, haazi wakarovwa wakavona muSamaria. Bhaibheri rinoti wakati achimuona chokutanga, chechipiri wakamunzwira tsitsi, chechitatu wakaenda kwaari, chechina ndokupombera mavanga ake, chechishanu akaadira mafuta newaini, chechitanhatu akamukwidza pachipfuwo chake, chechinomwe ndokumuisa kuimba yavaeni, chechisere ndokumuchengeta. Kuti fambe teerere. Jedcon Construction, nyanzvi pakuvakwa kwezvikoro, dzimba dzevashandi mumigodhi, kutengesa zvekuvakisa zvinosanganisira jecha, giravhuru, matombo pamwe nezvidhina zvesimende. Naizvozvo, vezvikoro, vemigodhi pamwe nemaasociations evashandi vanoda kuvakirwa zvikoro kana dzimba, batai veJedcon nhasi chaiye. Jedcon tinowanikwa panamba 694 Industrial Road, Masvingo. Kuti munzwe zvizere, tibatei pa0392 262 895 0392 262 895 kana pa0778 826 340 0778 826 340 kana pa0773 437 424 0773 437 424. Jedcon, kuvaka kwakabaka. Mudikani, mutereri, ndiri kutaura neumwe panguva yamangwanani ano ane mavanga parwendo rwoupenyu. Handizivi zvakakuwira, handizivi zvakaitika kana kuti zviri kuitika mukati meupenyu hwako. Sirega nditaure newe ndichiti, panzvimbo yako yawakaroverwa, tarira pamira Kristu muSamaria wakanaka. Pane zvaanoda kukuitira zvisingagoni kuitwa nomunhu. Sezvaakaitira wakaroga, anoda kukutakura kuti akupe tariro zvekare. Anoda kudzosera zvakapambwa nomuvengi mukati moupenyu hwako. Zvawakanga uri usati warovwa, Kristu paanosvika anokusiya uri nani kudarika zvawakanga uri. Bhaibheri, shoko raMwari pano, harisi kuti akatakurwa wakarohwa akaiswa kuchipatara. Aiwa, chipatara ndo imba yavarwere sokuziva kwedu. But Bhaibheri rinoti akaindwa naye kuimba yavaenzi. Rechirungu rinoti to the inn, kuhotera ndo kwaakaindwa naye. Vanhu vangakupomera, vanhu vangakupa mhosva pamusoro pezvakaitika kana zvisina kuitika, but pane asingakupomera, anonzi Jesu. Pamwe nemhaka yekunetsa kwoupenyu, wakarovwa anga asati ambopinda muhotera, but nechikonzero chokurovwa nechikonzero chehanya yomuSamaria wakanaka, akazopepuka ava muhotera. Haana kuti imiwo muhotera muchengetei. Bhaibheri rinoti ndiye wakatotanga kumuchengeta. Rwendo rwake rwakakona nemhaka yehanya nowakarovwa. Kristu wakabva kudenga akauya kuzokufira. He was inconvenienced kuti iwe urarame. Namavanga ake tinoporeswa. Wakatambudzwa kuti atipe rugare nokunyaradzwa. Handizivi zviri kukunetsa. Rega Jesu akutakure. Rega Jesu atakure nyaya yako. Vanhu pavari bhizi kukupomera, iye ari bhizi kupombera mavanga ako. Vanhu vari bhizi kutaura, iye ari bhizi kudira mafuta newaini. Vanhu vari bhizi kukukakatira pasi, iye unenge ari bhizi kukukwidza pachipfuwo chake kuti aende newe kuimba yavaeni.
kundokuchengeta. Verse 35 inoti, zvino ava mangwana oenda akabudisa madhinari 2 akaapa mwene weimba akati, muchengete, uye zvose zvamunomuripira kupfuura izvi ndichakupazve kana ndichidzoka. Aona kuti murwere ava nani, anosiya imwe mari, woti itai zvose, kana zvadarika mari yandasiyai, ndinodzoka. Dai ndirini ndakaroga, gore iroro vaindiona. Asi ataura muSamaria wakanaka kuti zvose zvichaitwa in connection nokurwara kwangu zvichazokavhiwa. Ndaifona kune vakasara kumusha kuti uyai muzondiona. Handivabudzi pandiri ndaimbovarega vachirashika muguta vachinditsvaga kuzvipatara. Ndozovabudza time kuti handisi kuchipatara ini, ndinorwarira muhotera. Vovuya vachitoshamisika kuti ichokwadi here. Vondiwana ndiripo pahotera. Zvovavhundusa kuti kutanga rini murwere achirwarira pahotera. Ndovataurira kuti aiwa kazvatanga neni izvi. Chikonzero wakandiwana ndiri panzira. muSamaria wakanaka, ane rudo runokunda vanhu. Ndatanga kupinda muhotera kwokutanga paurwere hwangu. Ndaibva ndaudza mutungamiri wapahotera paya kuti vose ngavataure zvavanoda kudya. Kana akada kumbovhunduka ndaimurangaridza kuti wakanga uripo iwe muSamaria uya wakandinonga achitaura kuti everything is covered. Rega vadye kusvika vaguta, rega vanwe, rega varare umwe nomwe murumu make, nokuti the master is coming, anouya kuzokavha zvose. Hapana mutereri chinhu chakanaka sokuti mudambudziko rako uve muruoko rwaJesu. He will cover everything. He will bless those who bless you. Oitira nyasha vavengi vako kuti vaitirwe nyasha vauye vazokuonawo pakurwara kwako muhotera, vavone kuti ainzi murashwa asimudzwa naMwari. Handizivi mutereri, pane mavanga awakakonzereswa panzira nomuvengi. muSamaria wakanaka akamira, takurika, rapika, pombereka, ipa upenyu hwako kuna Kristu. Akuitire nyasha, ndo zvaakamirira kuti akuitire. Rega nditaure newe mudikanwi mutereri. Handinei kuti zvakaitika ndiwo wakazvipinza mazviri, zvakakupa mavanga mukati moupenyu hwako, zvinokuburitsisa misodzi, zvinokushayisa hope. Wakapinzwa mazviri navanhu, wakazvipinza wega. muSamaria wakanaka Kristu haana nguva yekubvunza izvozvo. Ari kuti mwana wangu, ndine rudo newe. Ndichapombera mavanga ako, ndichakuregerera, ndichakuitira zvakanaka. Zvakakuwira zvinowanikwa parwendo, asi murwendo pane ane hanya newe. Ndoda kuti upe mwoyo wako kuna Kristu, upe upenyu hwako sezvahuri kuna Kristu. Ane hanya newe, ane hanya newe. Kristu anokuda mudikanwi. Kristu akasiya denga kwakanaka, akazvarwa muchidyiro chemombe, akagara pano pasi, akava munhu pamwe chete nesu, akazvideredza kuti akudzikinure. Dai waiva iwe wega uri panyika, Kristu aingouya zvakadaro kuti azokufira, kuti akupe maguma ane tariro. Zarura mwoyo wako, urege Kristu apinde, adzinge kupomerwa kwese, adzinge kuzvipomera kwese, akurape mavanga. Kristu anokuda, Kristu ane hanya newe. Mwari akuitire zvakanaka. Samaria wakanaka Kristu ngaazikamwe, atirape mukati meupenyu hwedu. Usakanganwa kuti muSamaria wakanaka paakasiya wakaroga amurapa pahotera, anoti tarira, ndinodzoka ndozoripira zvose zvasara. Usakanganwa mudikanwi,
Kristu anodzoka zvekare. Zvimwe zvingatadza kusolvika iko zvino. Rangarira kuti anouyazve. He is coming again. Kristu anodzoka nokuripira kukuru. Anoti, tarira mubayiro wangu ndinawo, kuti ndipe umwe noumwe sezvaakabata. Achapukuta misodzi yavanochema vose. Kristu anodzoka mudikanwi. Kristu anodzoka. Even so, come Lord Jesus. Even so, come Lord Jesus. Murwendo weJerusarema kuenda kuJeriko, muvengi choro akati maranzura akatikuvadza, ungatiiteiko? Tine muSamaria wakanaka Jesu, anotitakura parwendo, anotirapa, anotiregerera, ari kudzoka zvekare. God bless you. Ngatisangane muchirongwa chinotevera. Even so, come Lord Jesus. Vanoda kubata Pastor Aaron Rusukira vanowanikwa panhamba dzinoti WhatsApp 0735 690 240. Ndinodzokorora zvakare 0735 690 240. Kufona 0772 721 653. Ndinodzokorora zvakare 0772 721 653. Byword Motors, nyanzvi pakuserviswa kwemotikari dzerudzi rweToyota, Mazda neIsuzu, vachiita zvekare maengine, gearbox overhaul, minor nemajor services. Mafunga zvewheel alignment, munoenda kumasvingo, ndiko kwazvinoitwa. Endai panhamba 694 Industrial Road, muno muguta reHarare. Tiri panhamba 29 Enterprise Road, paZuva Save Station, pakati peCapital neStandard Bank. Kuti munzwe zvizere, tibatei pa0772 390 156, 0772 390 156, kana pa0772 667 360, 0772 667 360, kana pa0778 826 340, 0778 826 340. Byword Motors, passion for perfection. Mumazuva amauzisi makatumire mana, namazuva a Eliya shiri dzichiuya nekudya. Achema kwamuri Hana makamupa mwana, neniwo Mwari ndinochema kwamuri. Ndatambura sei ndiri mwana wa Mwari, chizarura inenge ndiwane nyasha. Handingatamburi ndiri mwana wa Mwari, kuti ndaramba ndiri mwana wa Mwari. Sarura idenga Mwari ndiwane nyasha, iratidze ichiso chenyu Mwari ndiwane nyasha. Sarura idenga Mwari ndiwane nyasha, iratidze kugwinya kwenyu ndiwane nyasha. Sarura idenga Mwari ndiwane nyasha, iratidze ichiso chenyu Mwari ndiwane nyasha. Awuvula masango nami ndizibone zibusiso, ozibonisa abanye zundibusise nami undiphakamise undibekele. Zarura idenga Mwari ndiwane nyasha, ndiratidze kugwinya kwenyu ndiwane nyasha.